Mhoroi kaziwai makadini linjani ah, nhasi unoka tadzoka zvakare munzvimbo yemutoko e nhasi unoka nhau yatiinayo inhau yataona yakakodzera kuti timbokupai e, nhau yevanhu vari kunetserana minda Zviyaka zvekuti pamusha unowanawo vazukuru oti huyai tigare tese vazukuru, wako munda uyo, wako munda uyo. Vazukuru ivavo vakunetserana minda. Ndonhau yatiinayo zuva ranhasi. Musakanganwa kuti nyaya yeland ine makuva pasi. E, kurwirwa kwakaitwa nyika ino yeZimbabwe e, pakatodeuka ropa. Naizvozvo chinonzi muganhu chinhu chinogona uh, kudeura ropa. Andrew Neshamba ndozita rangu, farirai chirongwa chatiri kukupai muzuva ranhasi. Nyamuziwa mhuri dzenyu dzaungana changamire. Manja manja machinda. Manja wana mai. Acheziwa ngauye. Vachoto. Pamusoroi. Inini ndakakwira wachoto. Wachoto vakatora munda wangu ubva waukaka fenzi. Ndakwira muturu changamire. Nondo kumotaura baba. Ndinotaura namai. Munoita kanondo. Shumba. Zvarehwa nagogo ndinodaira kuti ndakafenza munda. Asi ndakafungidzira kuti munda wanasekuru ndakakumbira anasekuru. ndichikumbira pekugara vekwadhakwa vakandipa munda ndokusaka ndakazoufenza Ndakwira muturu changamire. Kwana sekuru varipo. Okwana dhakwa uyai tione kwa sekuru. Uyai henyu uyai. Nyangwe mutori watatu nyangwe vana uyai mese. Uyai ikoko. Andina uyangoitawo makainzwa. Tinotaura tonzwa zvakamira sei. Ndikuva panyaya yemunda uyu tauya naamai vedu vanonyatso kuziva. Mari kwame ako. Pamusoro nyaya yemunda muzukuru wedu zvechokwadi iye takapuwa munda nana baba abva kwanyamusuwe ndipo akasvika ndiko kubva achekewa munda wake ndima yake yaakachekewa kubva kwasara imwe ndima saka ndima iyoyo ndiye yakagara iripo isina kubvira akapuwa ba ndima yavo iyo akapuwa iripo iyo vanogara vachingorima ipapo hapana kumbobvira pakanzi pairimiwa. nokuti indima yedu yakasara. Munda iwo akatoita kupuwawo naasekuru kubva achekewa, akatochekewa dhunduru hwani, akazopedzisira akazokumbirawo rimwe dhunduru futi, akati ndifana hangu kuita sei kurima, akanzi aiwa ita sei hako rima hako, akazopedza akati rega ndichindomusiya arime pese papi apa, akapiwa dhunduru ndima yake nogadhi rawo rainzi igadhi rairima wamai wavo, imwe ndima iyi yese iyi haisi yavo. Zvokuti mwana wacho akamboda kuda kuti ambode kuwaka papi ipapo akabva anzi nababa aiwa ini handisi kuda ba akadaidza muzukuru wavo akati ipo akuda kuwaka handipo ipo ndakakuita sei ipo ndakakupa enda wowaka ipo ndakakupa iyoyo ndipo ziya ndipo akabva aregedza ubva atobvisa dzimba dzake ubva asiya pakaita sei pakadaro. Ah, sabhuku anozviziva izvo. Ehe. Aripi sabhuku? Varipo. Ndiri pano chakamira. Hongu ndinonzwa zviri kutsanangura nowana ava kuti munda wawo uyo muzukuru chokwadi akapuwa munda upi chidimbu chaakapuwa chemunda ichocho Zvakutondishamisa kuti nyaya yakusvika mumatare ano yokukakawadzana inini ndisingazvizivi. Kutonzwawo nomakuhwa unzi wanenyu vari kudare kwamambo. Zvinoita munhu anochengeta matare chititsanangura iyo ndokutonatsa kutsanangura kuti wamai ava nemi muzana munda manga makaita mugano wanga wakamira sei. Muganho utoripo kare pakatoisiwa waya avo amai vari kuti ndikutaura kuti wakaganhuriwa pawakaganhuriwa sekuganhuriwa kwawakaita vano nzvimbo yawo apa pari kunzi pakapiwa uyu akaisa waya Eh. Iyo amai womuzukuru wofuti munda ndokwadhakwa wanga uri wokwadhakwa wakachekewa pawakachekewa eh, ndiwawawa mhuri yokwadhakwa iyo ndokwana muzukuru akatochekewa naasekuru mukadzi womuzukuru uyu mukadzi womuzukuru eh. Murume wake ndiye mukadzi ndiye muzukuru wokwadhakwa. Akachekewa nadhakwa. Eh. Vanowitinisa iwa wambani. Munowitinisa kwai makachekewa nadhakwa kai. Ndakapuwa munda wacho. Wakanditi sekuru kubva dzasi kusvika kumusoro. Nowana wako. Kana ukazvara akawanda zvakaita sei? Munokwana ipa kwete kuzondibvunza futi. Ingati munda wese wanga uri munda waadhakwa ka uyu. Yese ndipa yanga yanga iripo yaadhakwa. Wadhakwa wanga wakaita mugano nani. Wanga wakaita mugano naSoromoni. VaSoromoni wari pano. Ah, wakwaKoropi. Nokwa Basa ramunin'ina wache aripi? Hapo. Mamusii. Tobvunza kuti murume wenyu aripi? Murume wangu akafa changamire. Zvamusingazivi zviri murume wako. Murume wako tinoziva kuti akafa. Kwasara munin'ina wache. Pamusoro yechungu ndingodaire wese wakadari hama dzangu banasi kuuve kwadhakwa ndokuberewa nababa maziro ndinoita nyaya yepapa Wana sekuru baba warume wawo waigara pabota ipapa panonzi pamagokwe apo ndisinganyatsocherechedza gore racho kuti igore ripi kana isiri 69 kana kuti 68 hameno kuba 60 ikoko wakatama kubva pamagokwe apo wakaenda kwaCharewa unonzi kwaMadhibhu uko watama wachienda ikoko wakanogara ikoko wanacho dumba wakazoteera futi wakaenda kunogara ikoko. Wagara hondo yakatanga wakanga wari ikoko watezvera wabva wazotama ubva waenda kuye kunyadhiro uko awana ndipo wakabva wadzoka kuno uko pamwe chete naamai wangu because ini kwacharehwa kwacho ndakakugara tichigara nawo varume wavo vachitosenza vachiuya kwacharehwa ikoko ndipo wakazodzoka kuya kupi kumusha amai vangu naambuya vangu vakabereka baba vangu inini vakabereka amai vangu ambuya vakanga vachiripo ndipo vakabvunza kuti ah, ko isisu zvatadzoka kumusha tochigara papi nzvimbo dzedu dzese dzave dzaane vanhu wasabhuku akanga aripo ndibaba wabota wapetera vakati aiwa hamushaye pokugara asi kuti tichibvutidzwa vanhu vakanga vagara kuti madzoka hazviiteba hapana akagara panonzi pake mirai tikupei apa muitei mugare kubva wapiwa ipo wakaenda kunogara vana ambuya vangu avo vana sekuru avo Kubva wakugarawo kumusoro wanga wapuhwawo nani nasekuru wavo. Mapihwo ewakaita handina kuyaziva. Kubva kwakundogara taingoramba tichifambidzana tichiita sei tichiita sei. Mwana wavo akazoroora. Aroora akavaka dzimba kumusoro kwedzimba dzinogara amai vake nababa vake. Kubva akugara ipapo nomukadzi wake. Baba wavo vari kunzi vakapa munda wacho iwawo. Ini ndakatodya nawo sadza mumba macho imomo vachigara ipapo. Mwana awa mukomana mukuru wacho. Ndichitodzi nomwana wavo zvikanzi ndikazoona mukadzi wangu azvitakura ka ndionowanzo kuuya kotandara panapa iyoyo. Ndikati ndingarambe ndichiuya kotandara kuno nomashiro ndoita kufamba usiku. Kubva kwakundogara ende ndasingatombozive kuti ndiwo wakapa munda kana ndiwo wakaita sei. Kubva kwakugara. Musi wakafa varume awo mai manje so tiri kubva kumakuwa ndainge ndichifamba nemwana wavo tichitaura ndipakati timira ndikuda kumbotaura nanasekuru kubva ndafamba zvangu kubva ndaenda kumba ndipo ndakazoona achiuya achichema tikati kuinda zvikanzokwana asekuru watonditaurira nyaya yekuti kwanzi eh, apa apa tatotora kubva nhasi pamunda apa hapasi penyu Saka zvandibata kuti ndiri kubva kuviga baba ndakutaurirwa nyaya iyoyo. Ndati aiwa hazvinoiti zvinopera pangungotaura. Tikatarisa makore edu kuti ava vagara makore mangani ndofunga wakagara mukomana uyo anonzi Bhero uyo anga asati aberekwa bora. Kana wanga wasati waroorwa ba vari kuhwitingisawo. Wanga usati wapomba pakagarawo. Wanga waripo ndamaiwo awo Nanhasi ivo varipo dai vari vanga vachivhitinisa imwe nguva ndogona kuti avo vanoziva history nokuti ndivo vakuru amai voti akutoti ndiyo chembere huru yasara mabota ndivo vanogona kutipa nhoroondo saka tikatarisa makore acho aa hameno shumba vamwe vapindawo dai pangaita kutaurirana chokwadi ende zvinonetsa ndozvekuti Nyaya dzozobudira kumatare isu tisina kumbodzinzwa kana kuti zvakamira sei kana kuita sei because mutemo tinoziva tese kuti munhu kana auya muvillage eh, komiti yasabhuku inofanira kuzviziva zvese kuti pana nhenga auya aigara kwakati tomutsvagirawo pokugara toita sei zvioneke Vamai vavati pakaisiwa apa hapana munhu angachapalima panga pari pasango ndizvo Inini ipo ndakatorohwa ndakatorima mumwe munda wacho ndichitourima Ah, ah, ndikazosiya. kani vandipandipindira vandati pazopuwa uyu Paa pasiri kurimiwa. Pasango paka hapana ari kuparima. Eh, hapana ba hapasi kutorimiwa ba. Kusvikira nyaka hapana akaparima. Hapana ba kana kuenda panotooneka kuti mugano wacho waitoga wakauziva kuti ndiwo mugano wacho. Ndizvo zvera amai paikaiswa apa hapana munhu. Aiwa ndipo paigara mwana wangu mukomana akatita mwana wache mukadzi wache akafa kufa kwaita mukadzi kubva aenda kubasa vaposara dzimba dziripo madongo acho aripo zvekutaura kunoku aripo ipapo pari kunzi hapasi kumira madongo acho aripo mukomana akaenda kupi kubasa akati handikasike ndaroora nekuti vana vangu vachiri vadiki saka pasi hapana anga achikonga vangu kuti munda wache wemukomana iyeyo madongo aripo dzimba dzake dzimba here dzakazo madongo aripo mbuya pari kutaura madongo iwo ari kutaura. Ndiwo akabvisiswa Ndani akabviswa nani? Nababa wakati ipapo wakuwakira handipoba. Ndakakupa mugano wako. Saka bvisa dzimba dzako papi? Ipapo. Ende shuwa dzimba dziye dzakabva dzabvawo. Hapana kuzogariwa ba mukadzi wauya ari kutaura kuti akabva afa. Mukadzi akanga atoenda akatofira kumusha kwake apa. Pindurai kwakaunye munozvano nechenda hatizivani mazai. Murume wemuroora wedu shuwa inini ndanga ndakurawo e, akatadza kutodzoka achiuya kugara kwakaunye akatotadza kuwirirana nababa wake kwacharehwawo e, asina kutambira kuti baba varoora mumwe mukadzi wechipiri ndobva auya kumusha uku ndobva apuwa paakapuwa paakapuwa pacho nechemukati menzvimbo yakapuwa mune gadheni ririmo hameno kana wakaribvuma mune gadheni ririmo raakanzi izvo ndakupa gadheni ramai wako rairi wamai wako iri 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 gadheni usarime asi kubva pagadheni apa tichikwidza kumusoro uku wakuwakirawo dzimba dzako ndipo ndipo panzvimbo pako obva aisa akabva aisa fence ndobva agara gara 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 bva awedzera futi rimwe ingatoidhundu raakawedzera ndobva adeedzwa nana mudhara ndaandapo manje ini achinzi iwe takataurirana kuti kudii kwawakupfuura uchienda kumusoro uku ndipo patakawirirana ndakakuudza kuti kumusoro uku ndine vana vana vangu vanoda pokuita sei pokurima hanzi aiwa sekuru ndana ndoita kamunda enda enda zvanzi aiwa namudhara hatinga hatinga uh, rasire mukaka pasi uri muzukuru wangu chibva waperera ipapa ndipo paapako panova ndipo pawakazokuti nokufamba kwenguva pakazobva pava kwa kamba kezveheroth ke kaye kai zvanzi handichakutorera uri muzukuru kubva ipapa kudzokera kuzvokuti kana dare rino rikaenda kuona panzvimbo pacho patiri kutaura nezvazvo zvandiri kutaura izvi vanozviona zviri saizvozvo murume wavo ava haana kupiwa nzvimbo uyu nasabhuku murume wavo ava haana kupiwa nzvimbo nababa wache akapiwa nzvimbo nana asekuru nokuda kwetsitsi dzedu zvatiri kuti ndofunga nokufamba kwenguva wazukuru wese kana munhu akaita akazvara aka mwana achiuya mudunhu medu isu sevanyakasika wazukuru hatichakwanisa kuvapa panzvimbo mangwana zvinokunyangadi pamusoro ndinombokirashana nemukomana ini ndanzwa awo ari kutaura uyu chii chenyu uyu munhu akagara apa ari kupisana awo ko sei uri kutaura kuti vazukuru saka hausi kuzviona here kuti pano moto kubva pavazukuru sei uri kupa muzukuru futi vazukuru vanonetsa aiwa ndati sei uri kupa muzukuru futi iwo wachinetsa sei vazukuru vasingagarikane navo eh, saka uyu haafanira kugara ipapo muzukuru pachagara wanun'una wako wakwadhakwa hatisiri kuda muzukuru futi kuti azouye muno nokuti vazukuru vanoitei vanonetsa ndo maonero angu inini ehe uyu ngaabve uyu panoenda munhu wokwadhakwa ipapo Pindurai kwakauye ini ndakati ndakata pindurai unombera unombera kuda kutaura asi sorry ini nhangu ana asekuru ka paukama hwedu ndinofunga kutaurirana chokwadi chaicho ka kune kwakanaka tikangotarisa kuti kachiita zvinhu zvotechiita kana zviri zvinhu zvekunyebera munhu kana kutaura zvinhu zvisiri izvo mukugarisana kwatinoita zvinhu izvozvo techijara ruvengo rwekuti runotiita sezogara nokusingaperi mudunhu medu tikatarisa kuti ambuya vane makore mangani vachigara paipe pamuri kutaura kuti ndipo wakapuwa nababa makare kare pakabva vakwacharehwa vachiuya Kupiwa mukowa ka dai vasina kumbopabvuma kuti ndipagare pai paine mhuri because mukowa ka iwoyoyo munhu ane wana chaiye munhu ane pfungwa dzakakwana obvuma kuti ndiwake mukowa chete panapa ndogara nomhuri yangu panapa pasina pokurima bozvanamba kuti izvizvo zvati mirai henyu ndikutaurei tikatarisa munda uye uyu wakambofenzwa nasekuru munda uyoyo wachitora waya dzomatai kubasa uko wachiuya kofenza ndokwasekuru munyaradzi iko kwatombofenzwa newaya yomatai wachibva nayo kubasa uko waya ikazobiwa zvandotonyatsoziva ini kuti waya yakaitei yakabiwa. Ivo sekuru vaTaitosi pawaiuya kumba kwaMunyaradzi wachibikirwa wachidya sadza naMunyaradzi kwakadii kundoitawo nyaya yacho kuti vakomana panapa pachazomira pakadai pakadai. Ende zvimwe zvacho ngatibvume kuti zvinhu zvatee tisingazive ka zvinhu zvezhinzi zvakataurwa nana baba e, kana vana baba vakutaura nhoroondo dzavo nenhaka dzavo dzinofanira kunge dzichiita mamwe mawitness vanozowitnessa mangwana togona kuzopesana hedu takumusha kuti tachitaura zvisiri izvo tachitaura zvisiri izvo e, chokwadi chiripo pai pai ka ukwadhakwa dai makaona kuti uyu munda wenyu ka maitofanira kutonyatso kutaura pachena kuti ah, ava takataka wapapa tochidini zvoenda nokuna sabhuku taona mumwe muzukuru auya nyaya yotaurika kuti vanhu vayanani panzvimbo yekuti munhu anozongomukira kuenda kocherera fenzi amuona kuti mune muchiisanisa vanhu Sabhuku, sabhuku waripo pamusoro dare. Ini ndandichida kutaura hangu chokwadi chakanaka kana tichigarisana muukama, ukama hwakakosha. Tisazoita advantage ba yekuti witness haasisipo kana kuti akapa anoakapana nawo haasisipo. Ndakachida kukumbira kubvunza amai avo vari kuti wakapihwa naaseki, wanobvuma here kuti pakawigwa murume wavo wazuku wanaasekuru wavo wakawataurira kuti wazukuru musasimbe muchiwedzera munda uyu mapiwo madhundura amakapiwa mawedzerano mairi pagumira ipapo chimirai wanozvitendera here izvozvo kuti zvakataurika zvikasvika mudare remakurukota asabhuku tichigara nenyaya iyoyo baba munini wavo wari kuti haapo ba munin'ina womurume wavo akauya nevana wavo amai ivavo naiye aripo akataura kuti wana amai handingakunyangadzirei bai kuti makandipa pekugara ndokupai huyanga inini ndataura newana wangu pamakawapa ipapo pakakwana zvawakuita kwakupopera handingakukwidzirei dare bana amai izvo makandiitira makandibatsira nokuti isusu mukoma anga asina pekugara akatotanga achigara pababa munini wake asi nhasi uno handingati taane huyanga wanozvitenderawo here ipapo pamusoro iyi inini handiwirirani nazvo nokuti pakapiwa murume wangu munda ndaiva pana sekuru wachitouya pamba sekuru ndowaindirimira wachiti wazvionaka kana ukazora vana vako vakawanda sei unokwana kubva kuno kusvika kumucheto usazouya uchiti sekuru mwana wangu asaya pekugara dai kuti pawaya pari kutaura sekuru vakanga vachiti muganhe ipapa tikadai takaenda kudhara nokuti hapaikwaneba kuti tiite sei tikwane kuti tigare ipapo waya yakatonzi muganhe waya yacheka yakatoiswa mumasure tapiwa kudhara munda soko rakazobuda manje manje hakuna soko rimwe tatina nasekuru kana kuti panga pasina kwanga kuri kugara zvakanaka mutserendere yakazopanduka mai manje kuti warume wangu wafa kwakuchava nezvenyaya yemunda maakutouya zvino izvi kongo yese maidi kutaura akapuwa chaiye murume si muzukuru wenyu chaiye chaiye achiri mupenyu inini wamwene wangu ndo first born yadi yanyakabawo hanzvadzi yawapi iwo wari panaa pamusoroi inini ndikuda kubvunza nyaya iri kutaurwa naabota imii makazvinzwa here zviri zvataurwa naabota zvichitaurwa nomhuri yokwasekuru wenyu monitaura kuti akasumuka bambo wokwanyakabawo achitaura kuti wazukuru regai kuita kamunda enda enda pamakapuhwa pererai ipapo muri kuwirirana nazvo here kuti zvakataurika although murume wenyu akanga afa ndipo zvakatangira motaura kuti munhu wacho akataura ndibambo kwanyakabawo ndinhinga akazvitaura izvo pamusoroi indiri mwana waamai avo patakabva kumakuva kunoiga baba vangu akataura izvozvo ndisekuru wanda nyakabawo ndokabva ti munyaradzi apa tatora munda wedu zvatobaba mochitoperera ipapo ukamuchaende tatora munda wedu chibva kunoiga baba asi nguva yese baba pavakararama varipo havana kubvira vazvitaura akatanga kufa ndibaba wavo baba vangu vambosora vakararama dzinenge 5 years ka 7 years dai vakachienda manje kuna baba vangu kuti iye chibva pano munda wedu tatora takuzoti apa ndopatakaguta dai vakataura baba vasati wafa mai chakazondinetsa nekuti vakazotaura baba wafa Wachibva kumakuwa bva wataura izvozvo. Ndawanda nyakaba wakataura izvozvo. Tazenge yakachema pandichitaura izvozvo. Ndikati sekuru vakamboya kumba kwangu. Wachiri kusocha pababa wako ucharo zvatichakuripisa tichakuomesera. Ndaifunga kuti sekuru vaitamba neni. Ndatoona shuwa pakafa baba wakaripisa. Iye baba venyu vakabva tukabva todini. Wangu agara watongotaura hawo. Aiwa, handimupa vanhu vadare zvekutaurira. Saka kuyewa kuti somataura arichiita mwanasikana uyu wokwa imimi wokwa eh, kura kuti varume venyu kuzofa iko vakaita pakanga patova nomhosvo kare nani nana asekuru wavo hani ndizvo muri kuona vadaro zvakanga zviri pasi zvakanga zvisingada kubuda kui kumunhu mupenyu akanga aripo zvakanga ichida kuti zvizobudire kui kunje kumhimbikwa asi njahwa yakanga iripo havana kuda kuti vataure nonjahwa vakada kuzoenda kumhimbikwa nokuti mabazi anozobatsirika saka somataurewo ndanzwa zvichiitawo kwanyakabawo inini ndiri kutadza kuti ndiwirirane nawo nokuti wakanyakabawo wataura iwo kuti vazukuru vanoita sei Wanonetsa. Saka ndiri kuti inini tazvinzwa. Wokwanyakabau maunchipa vazukuru venyu vanonetsa. Wokwanyakabau torai munda wenyu pagare munhu wokwanyakabau kwete muzukuru futi. Nokuti imhimbikwa. Muchazoda kuzoidzura futi zvakaita chii? Zvomuri kuita uku. Nokuti ipapo ndipo matotora uyanga nokuti muri kuti vazukuru vanonetsa. Imi maakuya maakutora muzukuru maakisa ipapo. Pano favor. Kana mada munda wenyu torai munda wenyu wakanyakabawo mogara munda wenyu moita mugano nomuzukuru wenyu makamaka papi ndo maonero angu ini pamusoro wadare ndanga ndichidzokera shoko rangu dai mambobvunzwa wasabhuku kuti havana kusvika here mudare nyaya yacho ichitongwa awa wavanoti bambo aripo akazotaura kuti a ah, nditongane naana asekuruba pamakatipa pakakwana awana kunzi makapiwa yamhosva asi vakachekerwa pane gadheni ratakaenda korima rechipiri racho eh, pamusoro esoko muri kukasha hamuna kupindura mubvunzo wamabvunziwa apa ndokuda kunzi mupindure iwoyo upi hamusi kuziva zvatawa apa Pamusoro ichangamire. Regai ndipasise panenge pari kuvhiringidza vanhu. Ndaifungidzira kuti mashoko akataurika pachibva unowigwa murume wavo. Ini ndandiri ndeyechokwadi. Hapana akapikisana nawo. Bamunini wavo ava vari kwacharehwa uko. Shuwa wakabvumirana nemashoko api? Iwayo tese tiripo. hapana akapikisana ndakushamisika kuti mhikisano dzaakuuya nhasi asi zvinhu izvo takatozvitaura takaungana tese tichibvumirana kuti munda wasara uyu usiri kurima wakanyakaba waakutora munda wawo muri kuona soko mikisoniwe pamwe mawiri aita pamusoro iyi wasabhuku maonero enyu zvakanyatsokodzera kuti munhu abva kofuchirwa apa Pamaenda kotaura nyaya yemunda uri kuona zvakanyatsoita ukama here uhu? Eh, eh, ndozvakatoita. Aya ndikubvunza imi. Eh, hazvina kujeka hazvo asi waitaura sasekuru ndozvikuru nasekuru kuwirirana kwakajeka here ipapo? Pamusoro ndipajekesei. Ndowasabhuku. Pakajeka here? Hatitaure nyaya eh, panogona kunge pasina kujeka hapo. Ah, pindurai chokwadi sasabhuku. Pakajeka here? Rarisiri dare asi kuti waitaura Pakajeka here? Mwana wenyu mabva koiga mwana wenyu imimi. Hapana kujeka. Mochienda kobva mataura nhunha ipapo pakare pakare pakajeka here? Hapana kujeka. Munhu akasura. Mwana ari kuchema, mwana wavo ari kuchema ava. Wobva wati muganho wangu ndeuyu. Ndatora. Ndatora. Uyu mwana afa. Zvine senzi here varume vekwadhakwa izvozvo izvi? Takataura kuti tichazoda kukurukura. Saka mwana wenyu imi akachemei? Mirai baba. Mwana we muzukuru wenyu akachemei achibva kumakuwa? Takaudza baba wake. Uyo wa baba wake wakati wa a a baba wacho. Baba wacho wakati. Kadai kuudza baba wacho mimi wachichema. Ndipei kanguva mbijana ndimbobvunza. Enda henyu. Ndibvunze uyo murume anomagira zandi. Wamboti ah history ina amai ava. Azvona maakupinda ka history. Chakatanga chii? Kufa kwemunhu nokupa uyu paakafenza nokuti uyu muzukuru wenyu futi pa Izvo ndezvamai manje. Saka muri kuona kuti uyu ari right, uyu haasi right here? Nokuti makatanga mative takutorera eh, tatora isu kwacho worudzi wenyu kwakanyakabaonai, nhasi munobva matora kuti muzukuru vamamupa paye futi pamakatorera mumwe muzukuru, pakanaka here ipapo? Muchiti muzukuru anonetsa nekuti imimi makatorera muchitoziva kuti ndaupa muzukuru uyu. Timbosvika uzukuruho awa murume awo wakamira sei? Aiwa, regai wadaire, munhu atadze pauzukuru huri kumupisa munda. Imimi uzukuru hwenyu hwakamira sei? Inini wamwene wangu mwana waanyakabawa iwawo, sekuru wavo ndiwakazvara wamwene wangu inini. Wamwene? Ehe. Chimbomirai ko imimi. Vari kutongana ndi Vachoto ndo vari kubvunziwa kuti ko imimi. Wachoto ndiwo wari kutongana neawo? Wazukuru wega wega. Imimi muzukuru wenyu wakamira sei wachoto? Mwana waatete. Uh-uh. Awo wati wamwene, mazvinza zvakanaka, awa kuti tete wavo hawasi hanzvadzi nehanzvadzi vanhu. Munoita naro nehanzvadzi here? Hausi. Unowaziva here? Ini ndaa ndichiri mudiki. Unowaziva here? Chimbomirai, because tinenge taakutsvaka ukama huri kutaurwa nopadhuze nawo wachoto. Kana muchiona wanyakaba ndiani? Ndisekuru. Wazvarani? Kuzoziva kuti wazvarani ka, ini ndaa ndiri mudiki. Right, ndapedza hangu. Ah, mirai, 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 washumba hanini maamunadzo pano. Imimi wamai, kana muchiona wanyakaba ndiani wenyu? Ini ndo ndaasekuru, ndiwo ivava waka baba wavo ihanzvadzi yamwene wangu andiri kutaura wacho. Buda handibudewo. Murume wenyu imimi? Aiwa, murume wangu muzukuru weawa. Ndizvozoka muri kurambiko. Ndo Akuzi murume wenyu ndiye muzukuru wavo. Ndiye muzukuru wavo. Mwana wanzvadzi yanyakabawo. Mwana waanyakaba mubvana mukuru njerera. Tetekerai amai, mukatoona munovapa mvura uti wati zvazvo. Vatezvereka wasekuru, inovapa. Regai kuti eka unge kutukana. Inovapa mvura wasekuru. Orai, wano wenyu waripini? Wana wangu hawapoba, ndiri pano, kune hwani wandinaye pano. Agarai. Zvatinenge tichida kugadzira panapa, hapana dare rino rakange rafunza nyakabau kuti ipa warume iyi. Kwanhasi regai timbomirira pano. Mune ramangwana tichazopedzisa nhau iyoyi, mugonzwa kuti yafamba sei. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga, iwe makiwe mukaranga.